nthawe zadiyana icho kwadi muri ya Zimbabwe likandiveda pinda ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima na Zimbabwe paka cholocho chakucholocho chiri kuti kudini zapindira muri ya Zimbabwe mukati menzvimbo yecholocho mukati menzvimbo yecholocho muna amai vanga vari mukati mekugara nemuzukuru wavo mwana akomana ane 14 years kuberekwa ari mwana akomana vachigara pamba naye chikonzero paka pasina mumwe munhu mukuru amai ava vane murume akashayika vanga vachigara nemukomana yeye anova ndiye muzukuru amai vachibva kutanga kurwara amai kurwara kwanga vachitaku iko zvino zvavanga kutokwanisa mwedzi inokona kuita minomwe 7 months vari mukati mekurara vari panhovo vachirapwa vachipora but vachingorwara asi vakazosvika panguva yekuti izvo marwariro avakuita hachisina kumira zvakanaka vanhu vari kugara vakaungana vanhu vachimbofonerwa nekutumirwa matsamba kuti vanenge vatiperei asi vasingaperi kusvika pazuva mubatsira kachivedzera kuti izvo onai zviri kuitika panapa chichibo chiri kuitika panapa chinovhundutsa ndechekuti mwanakomana uya mwana wemwanakomana wavo wavaigara naye pamba anga akuramba kurara mumba achirara panze asi chokwadi chakazotanga kuzochiita vanhu vakuungana paipai zvekuti vanhu vaungana vakatarisa kuti murwiri anyaya kurwara ari panapa mwana iye akangotanga kungotanga kuchema zvekuti vakapedzisira vakutombomusunga vachimuisa mumba but atori nedzimwe tambo dzaakadambura nesimba dzakatokonzera kuti aite maronda mumaoko nemumakumbo nekuti simba raizama kuda kudambura nero tambo raita kuti nyama dzake dzichekeke nekuti ranga rakawandisa akataura kuti inini handizi kurwara handina chibo chinhu chikuitika pandiri asi handikwanisi kuona kuti ndirare mumbamo nezvandiri kuonamo mumba imomo ndimo mumba make maigara nani nambuya vake kusvika pazoshivedzwa mubatsira akanzi taura kuti uri kuonei but mwananga asingatauri kusvika mubatsira uye akashivedzera zvikandizvo onai zvakaitika ndezvekuti izvo mbuya ava kufa vakatofa nechikare asi nyaya iripo ndeyekuti ivo vane pfuma yavo yavainayo yavanga vachiti ivo vachasiyira muzukuru uyu but amhino kuti zviri kuramba kubatsira nepapi zvese zvavanoita kana vachigamuchidza munhu zvinhu zvavo vapedza kuzviita asi pamwana vasina zvakuripota kwavari kuti zvotambirika saka zvino zvikuitika ndezvekuti mwana nguva yekuti ngaasanganiswe nezvinhu izvi mwana ari kuzvionobva achase atanga kuvhunduka instead yekuti atofara achienda kwazviri mwana ari kubva avhunduka paanovhunduka kwavari mbuya wobva wasati zvinhu hazvina kuitika kuti vachipera apa vari kuramba kupera nekuti pfuma yavo haisati yagamuchirwa ndo zviri kuitika apa but kuti ndizviratidza kuti zvinhu zviripo vatori nepfuma yezvinhu zvakasiyana siyana zviromba muno mama akatogara muno muvanhu muno mutori nezvinhu zvakaita kuti vanhu vangari vavotera kumhanya padze zvikanzi izvo hamuna chamuri kuona imi kwamuri kumhanya kwemugononge kwemuri kwazviri ende pamanga makatogara ndipo ndanga tichiona zvinhu asi ndakupai muratidzo wechinhu chimwe chete chekuti wandoda kuti chinhu 1 ichocho chikwanise kumedza nokudya zvimwe chingosara chichionekwa icho chiri 1 vanhu zvinokuti vachigadzikana manje zvakunetsa wanike mai ava vane vana vanokona kuita ivo 7 vavakabara 1 akashayika 6 vapenyu varipo vanhu vaitarisana yeti kumashure kukune nyaya yakabhonetsa yekuti kune mwanasikana anova ndiye ane mwana ari pamba apa akambopomerwa naamai vake kunzi nevamwe vana kunzi iwewe hatikunzwisisi nani naamai vako nokuti kana una mama hauri kutaura nevamwe vanhu ende mama unoblema vamwe vana kunzi kuti iwo ndiuri kuona namai hauna here zvaunoziva pamusoro pezvizvi vanhu vakutanga kuda kunetsana ipapo zvikanzi aiwa isi tisanetsana pano tashedza mubatsiri pano kuti atibatsire mwana akuramba kupinda mumba hone mwana ane maronda akatora maronda ekuti sei ekuti unorapwa ndo pakaitwa zvakaitwa mukoma KB vagari vari mukati menzvimbo yekucholocho kwasabhuku manzini okay vakaona chiitiko ichi zvaitika mukoma KB pakaitika zvakaitwa mumba makabuda mupurwa uchifamba vataka kuudzwa kuti pamusoro pemupurwa uyu pane mhuka dzimwe dzinenge shiri pane mhuka dzimwe yakafanana nenyoka zvange zvichifanira kubuda apa but ndaita kuti zvidyiwe zvende pamhuka imwe chete zvikobuda mpurwa iwowo ukabuda mupurwa mukoma KB usingagoni kufamba nemakumbo uchiita zvekukoshera pasi nedumbu wakaguta uchifamba svikanzi ndochinhu ndiri kuratidza ndochinhu chiri kuchikiwa nemwana ichi ndiri kukumbira kuti pachinhu ichi ndoda kuti chiiswe maoko nemi vana vese vana vaamai ava chisaurawa nemunhu mumwe chete kana kuurawa neni mutorwa ngachiurawe nemi nekuti pamuri mese makashadwa nechinhu ichi asi pane mwana 1 anga akuda kushanda namai ava asi akatoudzwa kuti ndoda kukusiyira achibva aramba kuramba kwaakaita ndokusaka mwana anga ari panopamba uyu anga kuda kusiyirwa chikonzero anga asingazivi kuti ndiri kusiyirwa zvino ndiani mwana akada kusiyirwa ndofa asi munzero kozvikanzi ndini
ndiye ere mwana ane mwana aigara na mama? Asiri. Okay. Ende asiri ye mwana zvakare aifungidzirwa nobaiba kuti ane zvaita kwete. Asi iye mwana aifungidzirwa iye anotonzi ane kumwe kuatira kwakaita mumwe munhu akumbira zvinhu kuna mai vake kuti uri kundinesa ndinoda kuti mundibatsire. Ende chokwadi akatozviita akatobvuma kuti ndakazviita asi handitozivi kuti zvakatumirwa sei asi zvokuti mai vaimuka ndozvisiva. Hey, nguva yakangobudisa chinhu ichocho amai vachibva vapera. vachibva tofa. Zvikanzi amai vafa ndiri kukumbirawo pazuva ranhasi kuti nguva yekuenda kunorara mudzimba zvisinei kuti pana pachange pakaungana vanhu pane rufu ndinoda kuti munzwe kuti mwana uyu chichaitika kwaari. Ende zvandoda kukuudzai panapa handidi kukuudzai mwana uyu aripo mwana mudiki uyu haakwanisi kuti hafaniri kuti anzozvotiri kutaura zvese kuti pane zvipuka kana kuti pane zvaida kupiwa zvinofanira kunzwikwa nemuakuru wenyu. Toti kana nguva yakona imanheru muone kuti mwana uyu haakwanisi here kutanga kupinda mumba mega achiziva kuti ndimumba mokunorara. Asi pakazoitika zvinhu izvi mwana ega ndikati kuti pana vanhu vakawanda ndiri kukumbira kuti mundipewo bhurangeti rangu nditsvage nzvimbo yekunorarawo. Akaenda mumba kunorara. Saka pari zvino zvimanje vanhu vaive vari kunzizo panoda kugoviwa hembe ndo dzanetsa kugoviwa. Hapana ruda kutora hembe. Vari kufunga kuti urombwa hwamama uri pahembe here. Ndio zvavari kutyika manje kuti izvo hatizivi kuti zvinhu zvatakutora zviri papi. Zvikanzi aiwa imi muri vana hama dzamai venyu dziripo asi hapana padzinotora zvinhu zvisingakupei zvinhu vachakupai. Asi iwo zvichokwadi vanga vakatipirwa kundizo torai zvinhu zvese muzvidzorera kuvabereki venyu. Kana vakupai imimi maifanira kuzvicherera pasi. Mukatanga kuzvicherera pasi imimi zvisati zvaenda kuvabereki hama dzamai venyu inenge iri mhosva kwamuri. Iya pakaipa. Saka pakatoipa. Saka pari zvinozve izvi zvakapera zvichasara ndechehembe chekuti vari kuronga dheti rekuti strategy yatingaita kuhama dzana amai ndeipi kuti zvinhu zvese vangotora ivo kuti kavaramwira zvinhu zvizvakare havazoshedzere matiramwira here asi muri kupuma mwana wedu. Muzukuru aigara na Gogo ava uyo anga akuramba kuenda kunorara mumba. Pakaipa muri yeZimbabwe machinzwa chekucholocho munoti kudiniko nacho 0713938538 nhasi hatina nguva kutaura kunoko kwandiri kuita. Ndiri kunzwa kuti mutungamiri wenyika yeMozambique President Philip Nyusi vasvika pakuzoona chiitiko chekugadzwa kwomutungamiri wenyika President Dr. Mnangagwa kuti vakwanisa kuita second term yavo vari head of state and government and the commander in chief of the Zimbabwe Defense Forces. Ndipei mukana wekuti pari zvino timbotaura kane vaenzi vedu vari muno mustudio. Ndatsikwa na baba Kwaramba vanova marketing executive kubva ku Hedge Solutions kuti vatiudze mabasa avari kuita ikoko. Ndivo vaya vanotengesa kama incubator anobatsira pakutsotsonya mazai. Baba Kwaramba mangwanani mamuka sei? Mangwanani mukoma KB kuri sei ku National FM. Ku National